navamwari vose, kuvatendi vose, nezvawira pasi rose zviri kuunza kutya, kuvhunduka, izvi zvisingabve kuna Mwari, zvinobva kunyika yerima. Ndinofarira zvikuru kwazvo shoko raMwari kuvatendi. Ndinofarira 2 Timothy 1:7 inoti, for God hath not given us the spirit of fear, but of power and of love and of sound mind. Kutya kunounza kana kuti kunobvisa kutenda. Fear is the opposite of faith. Without faith, it is impossible to please God. Now, if we allow fear to come, tiri kutya kuti hapana Mwari, hapana anondirwira, nhasi ndiri kuzofa. Saka mweya wokutya unobvisa Mwari pakati pedu. Yebo, tiri kugara mudzimba, hatisi kuenda kumachechi kudzivirira chirwere ichi, asi tiriko kumba ikoko. Ngatibvisei mweya wokutya, nokuti Mwari haana kutipa mweya wokutya asi wesimba. Why? Tichibvisa mweya wokutya, nokuti Jesu anoti kuna Luka 10:19, I give unto you power to tread on serpents and scorpions and over all the power of the enemy, and nothing shall by any means hurt you. Kureva kuti iwe muKristu wakachengetedzwa munyasha dza Mwari, unogara munyasha dza Mwari. Nyangwe vaIsrael pavaifamba vachienda kunyika yeKenani, vaitungamirirwa negore masikati, shongwe yemoto usiku. Vasvika pane imwe nzvimbo, vakakokerwa imwe n'anga kuti ivatuke. N'anga yakuda kuvatuka yakati vanhu ava havatukike, nokuti ndinofunga kuti yaiona kubwinya kwaMwari kwakavakomberedza. Evo nesuwo vana vaMwari ngatibvisei kutya, ngatibvisei zvose, nokuti 1 John 4:4 inoti, greater is he that is in you than the one who is in the world. Kureva kuti ari matiri is not dead, is very alive, is active. Who is in us? Jesus Christ lives in us. Saka kana Jesu ari matiri, ane simba rokuparadza zvose zvingauye kuda kuzotiparadza. Isu semaKristu ngatiendei pamberi paMwari, tizvininipise pamberi paJehovha, tinyengetere, nokuti Bhaibheri rinoti kana vanhu vangu vanotumidzwa nezita rangu vakazvininipisa, vakatsvaka chiso changu, vakanyengetera, nyangwe ndanga ndatuka nyika nedenda, nyangwe ndanga ndabata mvura, ndichapodza nyika yavo. Tigere kumba ikoko, ngatirege kubatwa inokutya, ngatiswederei kuna Mwari. Yes, nokuti James 4:7, I love that scripture. Inoti, submit yourselves therefore to God. Zviisei pasi paMwari, then resist the devil and he will flee from you. Saka basa romuKristu ndorokuzviisa pasi paMwari. Tinozviisa sei pasi paMwari? Tiri kumba ikoko, ngatiregei kuswera tichingotaura zveCoronavirus. Ngatichitorei Bhaibheri, shoko raMwari, tiverenge. Ngatitorei Bhaibheri, shoko raMwari, tiverenge, tigoriisa mumwoyo medu. Shoko raMwari rinoita kuti tigare pedyo naMwari. Shoko raMwari rinoita kuti tive pedo naMwari. We meditate on the word of God. Hey, we saturate ourselves with what the word of God is saying. Saka taswedera pedyo naMwari, tiri pedyo naMwari, we resist the devil, and the devil will flee from us, and we will cast out fear.
fear will never come to us. Nokuti Bible redu, I love scriptures. I also love 1 Peter chapter 5 verse number 8. Be sober, be vigilant, because your adversary the devil is a rolling lion, walketh about, seeking whom he may devour. Oh my God. Hey, the Bible is saying be sober. Rega kuchka, rega kuvunduka. Iva uri sober, be vigilant. Nokuti muvengi wedu Satan, and he is moving like a rolling lion. He is not a lion, but he is moving like a rolling lion. We have got only one lion, who is the Lion of the tribe of Judah, and that is Jesus Christ. And the devil is not a lion. Fear not. Even coronavirus is not a lion. Nokuti mwari wedu, our God, the Bible scholars, they say he is omniscient, he is all-knowing, he is omnipresent, he is present everywhere. Our God is omnipotent, which means he is all-powerful. Jesu amuka kuwakafa kudzokera kudenga antaurira vadzidzi vake anoti, all power in heaven and on earth is given unto me. Go ye therefore and preach the gospel, which means all power, the power of coronavirus, the power of the devil, all power belongs to Jesus. Saka isuma Kristu ngatirege kutya, ngatirege kuvunduka, tigere mudzimba kwatiri ikoko, ngatiungane nevana vedu, ngatitore shoko raMwari tiverenge, tiwane nguva yokunamata, titsvake chiso chaMwari, tinamatire nyika yokwedu, tinamatire vanhu vose nyangwe vasingazive Mwari vachaponeswa. Nokuti Bhaibheri rinoti kana vanhu vangu vakatumidzwa nezita rangu vakazvininipisa vakatsvaka chiso changu, ndichanzwa kuchema kwavo. Nhasi ndinokukurudzirai vatendi, nhasi ndinokukurudzirai vana vaMwari, Jesu Kristu ari matiri. He lives in us. He is ever with us. Akakunda kare muvengi wedu uyu Satani. Nokuti Vakoros 2 verse 15 inoti, and having spoiled principalities and powers, he made a show of them openly, triumphing over them in it. Kureva kuti all principalities and powers were defeated by Jesus Christ. I encourage you today, during these times, dziri kutya vamwe, imi vatendi regai kutya, makrisitu regai kutya. Kutya kureva kuti hapana Mwari, kutya kureva kuti hakuna anotirwira, kutya kureva kuti Mwari hana hanya nesu. Bvisai kutya. Mwari wedu ane hanya nesu, Mwari wedu anotirwira, hakuna anotida kudarika Mwari. So I encourage you wherever you are, ndinoti kwamuri kana wanzwa shoko iri, Mwari wemasimba ose akuchengetei, Mwari akuropafadzei, Mwari akuporesei muzita raJesu. Amen.